Ndinokwasai zvakare mangwanani ano mhuri yeZimbabwe, vana vaMwari kumativi mana ose enyika yokwedu, vatendi nevanamati nevasinganamati Mwari, ndokugamuchirai panguva yekushumbirana shoko raMwari nenguva yekusimbisana nokukurudzirana nekudzorana. Ndini Rev AD Madawo, Bishop weAFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri muzita raShe nemunyasha dzaIshe vedu Jesu Kristu. Regai ndinamate tisati tapinda mushoko redu ramangwanani ano. Baba vedu naMwari wedu ari kumusoro kudenga, tinokunamatai ribatwe noutsvene zita renyu. Umambo wenyu ngaubuye. Taurai kunyika yokwedu, taurai kuvanhu venyu, vhenekerai mwenje woruponeso, mwenje wokuziva Mwari. Vhurai nzeve dzavateereri mubate mwoyo nemweya yavo. Komborerai umwe noumwe achanzwa shoko iri, upenyu hwake hushanduke, mararamiro ake ashanduke, mweya wake ukomborerwe uropafadzwe. Tungamirai nguva ino yokushumirwa kweshoko, muzodze miromo yangu nomweya mutsvene, taure zvinobva papfungwa dzenyu namwoyo nopamwoyo wenyu, muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano tinosangana zvakare muchidzidzo chedu chatichawana kuna Genesis chapter number 8 kubvira paverse number 1 kusvika paverse number 4. Inoti zvino Mwari wakarangarira Noa nezvipenyu zvose nezvipfuwo zvose zvakanga zviri muareka naye. Mwari akatuma mhepo panyika, mvura ikaserera, namatsime akadzika, namawindo edenga akazarirwa, nemvura yakabva kudenga ikadziviswa. Mvura ikaramba ichidzoka panyika mazuva 150 akati apfuura, mvura ikaderera. Nomwedzi wechinomwe nezuva re10 romwedzi, areka ikamira pamusoro pemakomo eArarati. Areka ikamira pamusoro pemakomo eArarati. Ndiri kuda kutaura mangwanani ano kubva kumusoro wenyaya unoti ngarava yako ichamhara pamakomo eArarati. Ngarava yako ichamhara pamakomo eArarati. Tiri kuverenga pano rugwaro rwakanyorwa naMoses, the first book of Moses, pamusoro paNoa. Inoti zvino Mwari wakarangarira Noa mushure mekunge mvura zhinji yanaya. Nyaya yaNoa tose tinoiziva, nyika yaparara. Zvipfuwo, mhuka, vanhu, miti, chose chinorarama, chose chipenyu chaparara. Noa unorangarirwa naMwari ari mungarava. Nyaya yaNoa haisi a parable kana mufananidzo. Nyaya yaNoa inyaya yakaitika. Nyaya yaNoa hadzisi ngano, inyaya yakaitika in reality. Jesu unoipupurira ukaverenga muNew Testament achitaura kuti rangarirai mazuva aNoa. Vainwa, vaidya, vairodzana nokuroora. Ukaona nyaya yapupurirwa naJesu haisi ngano, inyaya yakaitika. Ukaenda iko zvino zvivaya vaya vanocherachera vearchaeology vakapupura vakapruvha kuti zviro kwazvo ngarava yaNoa yakavapo, yakaitika. Nyaya yaNoa ndezvokwadi. Painotangira ndepana Genesis chapter number 6 verse number 5. Mwari asika munhu panyika. Bhuku inoti munhu wakakanganisa nzira dzake akadzisvibisa pamberi paMwari. Munhu akava wakaipa kwazvo pamberi paMwari. Vanhu vakange vakashata pamberi paMwari, vaita mabasa anonyangadza Mwari. Bhuku inoti Mwari wakaona kuti kuipa kwomunhu kukuru, akazvidemba kuti ndakasikirei munhu panyika. Bhaibheri harina parinotaura kuti Mwari wakazvidemba kuti ndakasikirei nyoka kana kuti mhungu kana rovambira panyika, asi ndakasikirei munhu. Hapana Mwari paanozvidemba kuti ndakasikirei nzou nekutsika kwadzinoita vanhu nekudya kwadzinoita muminda yavanhu, asi Mwari haana paakati ndakasikirei nzou achizvidemba. Mwari hapana paakati ndakasikirei shumba, asi unoti ndakasikirei munhu achizvidemba.
Hapana Mwari paanoti ndakasikirei shiri, ndakasikirei mazizi, asi unoti ndinozvidemba kuti ndakasika munhu. Why? Nekuti munhu une nzvimbo inokosha pamberi paMwari. Munhu wakasikirwa Mwari, wakasikirwa kutakura image nelikeness yaMwari. Munhu wakasikirwa ukama naMwari. Munhu wakasikirwa chinangwa chinokosha, a special purpose chaMwari. Munhu wakasikwa aine special assignment yaakarongerwa naMwari. Ndichitaura mangwanani ano zvichida pauri kufamba munzira, paugere mumba mako nemabasa ako nokurarama kwako, Mwari haasi kuzvidemba here kuti wakakusikirei? Mwari unofadzwa newe? Unofadzwa here nomuraramiro wako? Mwari unofadzwa here nomufambiro wako? Uri kusevha purpose yawakasikirwa naMwari? Uri kuita here chinangwa chawakasikirwa naMwari? Bhaibheri rinoti iro Mwari wakabva asarudza kuparadza vanhu nemvura zhinji yaizonaya. Mvura iyoyo payakanaya, yakanaya for 40 days and 40 nights, ikaparadza chese chipenyu. Vanhu vakaparara, mhuka dzakaparara, miti yakaparara, uswa hwakaparara, chese chinhu chipenyu chakaparara nekuda kwokutadza kwomunhu, nokuda kwekuti munhu haana kuchengeta nzvimbo yake. Asi regai mangwanani ano nditangire nepataverenga. Unonzwa tasvika pane pataverenga, Mwari adhisaidha, Mwari asarudza kuparadza nyika nemvura. Unoinzwa ichiti Noa wakawana nyasha pamberi paJehovha. Regai Mwari ndimukumbire mangwanani ano, paanofunga kuparadza nyika, paanofunga kukoromora upenyu hwavanhu nekuda kwezvivi zvavo, iwe wanirwa nyasha naMwari. Panotongwa nyika, Mwari ngaakuwanire favor. Kana Mwari atsamwa agumbuka achida kuparadza nyika, iwe wanirwa favor. Ndiri kuda kutaura mangwanani ano kuti kuwana mukana iwoyu wokunzwa ivhangeri yaJesu, uchitsiurwa nayo, uchinzi tendeuka, wawanirwa nyasha, wawanirwa favor. Idzodzo nyasha dzakaitirwa Noa ngadziitirwe upenyu hwako, ngadziitirwe mweya wako, urege kuparara. Kana Mwari agumbuka, nguva yatiri ino tichiri panguva yenyasha, tichiri panguva yekushumira ivhangeri, yekuregerwa kwezvivi, tichishumira ivhangeri yekuyananiswa naMwari. Mwari asati aregedza hasha dzake, tinokunamatira kuti nyasha dzaMwari dzikuwane, urege kufa usina kutendeuka, urege kufa usina kugamuchira Jesu, urege kufa usinganamati Mwari. Patazoverenga manje inoti Mwari wakarangarira Noa. Ngarava iyoyi yakazonzi naMwari, iwe Noa vaka ngarava upinde mairi. Mwari wakamupa clear instructions, vaka ngarava. Mwari akamupa ma specific measures engarava yacho. Mwari akamupa specific muti waifanirwa kutema, wainzi muti womugoferi. Vana baba nana mai, when we are dealing with God, haatipi independence yekuita zvatinoda. Kuna Mwari hakuna independence, kuna Mwari hakuna democracy, kuna Mwari kune theocracy, kune dictatorship ya Mwari. Zvaanoda kuti zviitwe ngazviitwe nevanoda kumunamata, zvaanoda kuti zviitwe ngazviitwe nevaakasika. Chinhu chose chakasikwa naMwari ngachiite zvinodiwa naMwari. Munhu wose akasikwa naMwari ngaaite zvinodiwa naMwari. There is no democracy. Haana kupiwa independence yekuchuza measurements aanoda, haana kupiwa independence yekuchuza muti waangagona kuti ateme. Wakaudzwa specific tree unonzi mugoferi measurements aakapiwa naMwari. Nemhaka yekuti Noa akateerera zvakarehwa naMwari, wakateerera zvakataurwa naMwari, akagadzira ngarava iyi nemaspecifications aMwari, ngarava iyi nemutoo waMwari. Iye nemhuri yake vakapinda mukati mengarava. Mvura payakanaya, ngarava haina kunyura. Mvura payakanaya, ngarava haina kuduza, haina kupinda mvura. Ngarava yaNoa yakarohwa nemhepo, asi mhepo haina kuiparadza. Ngarava yaNoa yakanayiwa nemvura, asi mvura haina kuinyudza. Ngarava yaNoa yakafamba mukati memastorms, asi haina kuparara. Mvura painonaya, mheni inorova, mheni payairova ichiparadza zvimwe, asi ngarava yaNoa haina kuparara. Vana baba nana mai, ngatipindei mungarava yaNoa yeivhangeri yaKristu Jesu. Ngatipindei mungarava yenyasha. Upenyu hwatiri kurarama takafanana navanhu vari mungarava, tiri kufamba mukati megungwa roupenyu. Pangarava pane madenja
dangers atinosangana nawo. Your ship must be strong, your ship must be safe. Make sure kuti ngarava yauri mukati mayo yakasimba. Rimwe gore makore akapfuura ayo, pane story yeTitanic tinoiziva tose, yakagadzirirwa vanhu vaidarika 2000 vakapinda mukati mayo. Umwe munhu akanga ari akaidesign akaigadzira akabvunzwa kuti how strong, yakasimba sei ngarava iyi. Akati iyi kunyangwe Jehovha Mwari hagoni kuinyudza. Asi nhoroondo inotiudza kuti ngarava yeTitanic yakasangana nedombo rechando, ikarovana nechando ichocho nedombo iroro ikatsemuka. Vanhu vazhinji vakaparara. Vana baba nana mai, upenyu hwatiinawo, tiri kufamba mugungwa roupenyu, tinosangana nemamonsters egungwa, tinosangana nezvikara zvegungwa. Ngarava yako yakasimba here? Tinosangana nemasharks, tinosangana nemawhales, tinosangana nemvuvu dzakasiyana siyana. Vana baba nana mai, mukati mengarava yeupenyu tinogona kusangana namatombo pasi pemvura. Mugungwa roupenyu tinosangana nemapirates, vaya vanoterroriza vanhu mumakungwa, vanotorera vanhu fuma yavo nokutorera vanhu zvinhu zvavo, vanokidnapa vanhu nokutora fuma, vanoparadza upenyu hwavanhu. Mungarava yeupenyu tinogona kurohwa nemastorms, togona kurohwa nemvura. Noah nengarava yake vakasevhaivha nekuti vakarangarirwa naMwari. Noah mungarava yake wakararama nemhuri yake nevaivemo nekuti wakarangarirwa naMwari. Jehovha Mwari ngaakurangarire. Judgment painouya, Jehovha akupe nyasha uponeswe. Kana zvakaipa zvichivira vanhu, Mwari ngaakurwire, akurangarire, uwane favor yaMwari. Kana wawana favor yaMwari panonyura vamwe, iwe haunyure. Kana wawana favor yaMwari panokonewa vamwe, iwe haukonewe. Panowana favor yaMwari, kana waiwana panodonha vazhinji, iwe haudonhe. Panowanikwa favor yaMwari ikakuwana, panochema vakawanda, iwe hauchemi. Pakakundikana baba vako, haukundikane. Pakakundikana verudzi rwokwenyu, iwe haukundikane. Pakakundikana vatete, iwe haukundikane. Kana favor yakuwana. Shoko raMwari rinotiudza kuti ngarava yaNoah, after those years, those days dzekurohwa nemvura zhinji, those days dzekushekwa nokumuvhiwa, haina kunyura, yakanomara pagomo reArarati. Genesis 8 verse number 4 inoti pazuva rechinomwe, pamwedzi wechinomwe, ngarava yaNoah yakanomara pamakomo eArarati. Mwedzi wechinomwe nezuva rechinomwe. Regai nditsanangure vara rinoti 7, kana kuti nhamba inonzi 7. Nhamba 7 inhamba yaMwari. 7 inhamba yekukwana kwezvinhu. Kana 7 ichitaurwa, tiri kutaura nezveperfection yaMwari, tiri kutaura nezvinhu zvakakwana. Ukaverenga shoko raMwari kuna Genesis chapter number 2 inoti nezuva rechinomwe Mwari wakazorora. Zvichirevei? Mwari wakanga apedza basa. Pese paaigadzira basa rake Mwari rekusika nyika, chese chaakanga aita chainzi chakanga chakanaka. Apedza kusika zuva, rainzi rakanga rakanaka. Mwedzi nenyeredzi zvakanga zvakanaka. Asika miti yakanga yakanaka. Chese chaakasika naMwari, Mwari chakanga chakanaka. Vana baba nana mai, chese chinoitwa naMwari chinenge chakanaka mukati meupenyu hwako. Ndinodeclare number 7, namba yeperfection, namba yekugona kwaMwari. Ngazvinake mukati memba yako, ngazvinake pakati pako naMwari, ngazvinake pamweya wako. Mwari ngaite take control. Number 7 inoreva kuti Mwari is taking charge. God is taking over. God is taking control. Kana zvinhu zveupenyu hwako zvava maoko aMwari, zvanaka nekuti Mwari unoita basa rakanaka. Mwari unoita basa rakakwana. Kana Mwari apedza, hapana panowanikwa munhu anoti ngaritangei nokuti Mwari wakundikana. Panobata Mwari hapakundikaniwe. Panobata Mwari hapana misodzi. Panobata Mwari pane perfection. Vana vaIsraeri vayambuka Jericho, vasvika paguta reJericho. Mwari unoti kuna Joshua, tenderedzai guta iri kanomwe pazuva, asi pazuva rechinomwe ritenderedzei kanomwe, modaidzira masvingo achakoromoka. Rega ndikudze, panumber 1 makomo masvingo haana kukoromoka, panumber 2 haana kukoromoka, panumber 3 haana kukoromoka, panumber 4, number 5, number 6 masvingo eJericho haana kukoromoka. Asi panumber 7 God took over. Panumber 7 God was in control. Panumber 7 number of perfection, masvingo akakoromoka. Ndinodeclare, ndinotaura,
ndinodaidzira kwauri. Number 7, ngaiitike. Mwari ngaite take over. Masvingo oupenyu hwako akoromoke. Zvakavhara progress yako zvikoromoke. Zvakavhara kusimuka kwako zvikoromoke. Zvakavhara kubudirira kwako zvikoromoke. Bhaibheri shoko raMwari rinotiudza pamusoro pemurume unonzi Namani. Wakaenda kuna Elisha muprofita achida kunoporeswa maperembudzi ake. Elisha unoti enda unoshamba kanomwe, enda unozvinyudza kanomwe parwizi Jorodhani. Paakazvinyudza kekutanga hapana chakaitika, kechipiri hapana chakaitika, kechitatu hapana chakaitika, pechina hapana chakaitika, kusvikira pechishanu nechechitanhatu hapana chakaitika. Asi paakazvinyudza kechinomwe, ganda rake rakapora rikava semwana mudiki. Noti number 7 inamba yokukwana kwezvinhu. Number 7 inamba yokuitika kwezvinhu zvichikonzerwa naMwari. Kunyange Elijah akatangira Elisha achinamata kuti mvura inaye ari pagomo reKarmel. Wakanamata kwekutanga akati kumuranda wake enda unotarira kuti pava nechaitika here. Muranda wake akati hapana chiri kuitika. Kechipiri hapana chakaitika, kechitatu hapana. Asi kechinomwe muranda waElijah unoti ndaona gore rakaenzana nechanza chomunhu. Zvana Elijah, ndiri kunzwa maungira emvura zhinji, mambo ngaamanye mvura isati yanaya. Number 7 inamba yekupindurwa kweminamato, inamba yekupukutwa kwemisodzi. Bhaibheri shoko raMwari rati pazuva rechi7, zuva rechinomwe, pamwedzi wechinomwe, ngarava yaNoa yakamhara pamakomo eArarati. Mwari ngaakunzwire nyasha, Mwari akuitire zvakanaka. Let God take over your situation. Mwari ngaite take over nyaya dzoupenyu hwako. Mwari ngaite take over hondo dzako. Kana Jehovha akurwa hondo, iwe chaunowana kukunda. Kana Jehovha apindira, iwe chaunowana mufaro. Number 7 inoreva kuti Mwari is working for you, unokushandira. Number 7 means God is fighting for you, unokupa kukunda, unokupa kubudirira. Zvara rinoti Ararati, Mount Ararat. Ararat means the curse has been reversed. Kutukwa kwabviswa, kutukwa kwadzorwa kumashure. Hallelujah. Nyika ino Adam paakatadza yakatukwa. Unonzwa Genesis chapter number 3, Mwari achiti kuna Adam, nyika yatukwa nokuda kwako, ichakumerera minzwa namafeso. Asi ngaavongwe Mwari wakatida nekuda kwetsitsi dzake norudo rwake rukuru, wakatuma Jesu mwanakomana wake achirembera pamuchinjikwa. Bhaibheri rinoti vakatora minzwa vakagadzira a crown, vakagadzira chiremba vakamuisa mumusoro. Ivo vaifunga kuti vari kupanicha Jesu. Havana kuziva kuti Jesu watakura kutukwa kwenyika, wabvisa kutukwa kwenyika. Vana baba nana mai, Ararat means the curse has been reversed. Ararat means the curse has been removed. Jesu paakatakura munzwa wakabvisa kutukwa kwenyika, wakabvisa kutukwa pavana vako, wakabviswa kutukwa pamhuri yako, wakabvisa kutukwa parudzi rwako. Rudzi rwako haruna rushava-shava, rudzi rwako haruna munyama, minyama yakabviswa. Chaunotsvaka iwe kutizira pana Jesu. Kana watizira pana Jesu, nyasha dzokuwana. Vagalatia 3 verse number 13 inoti wakatukwa munhu unorembera pamuchinjikwa. Jesu wakatakura kutukwa kwedu. Kunumber 14 ikabva yati kuti maropafadzo aAbhrahamu agowanikwa matiri, maropafadzo aAbhrahamu agoitika matiri. Ropafadzo yaAbhrahamu nechekutanga yaive ropafadzo yokutenda kuna Mwari. Abhrahamu wakava shamwari yaMwari. Abhrahamu wakateerera Mwari. Abhrahamu wakava neukama naMwari. His blessing number 1 was a spiritual blessing. Mwari ngaakuropafadze neropafadzo yaAbhrahamu, uve neukama naMwari, ugone kutenda muna Mwari kunyange usina kumuona. Mwoyo wako utende, mweya wako utende. SaAbhrahamu akatenda paakanzi buda munyika yokwenyu, buda muhama dzako, buda kwaakazvarirwa, uende kunyika yandichakuratidza. Bhuku inoti Abhrahamu akatenda. Paakatenda akaropafadzwa. Paakatenda Mwari akakudza zita rake. Paakatenda Mwari akamupa rudzi rwakakura. Mwari ngaakusimudze utende kwaari, ugamuchire ropafadzo yaAbhrahamu, nekuti Jesu akabvisa kutukwa kwako. Abhrahamu blessing yake yechipiri yaive
ropafadzo yokubudirira iri material. Bhaibheri rinoti Mwari wakanga akaropafadzwa Abrahamu nesilivheri nendarama navaranda nemombe nemakwai nezvipfuwo nezvizhinji zhinji nemangamera. Mwari ngaakupe ropafadzo yaAbhrahamu panguva ino yamangwanani ano. Zvaunobata zviendeke, upenyu hwako hubudire pfuma uye muupenyu hwako. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ngarava yaNoa yakamhara pagomo reArarati. Upenyu hwako ngausvike panzvimbo yekuropafadzwa. Mweya wako ngausvike panzvimbo yekuropafadzwa. Batanidzwa naMwari, upenyu hwako usvike pagomo reArarati. Wakachema kwenguva yakareba, wakatambudzwa kwenguva yakareba, wakaomerwa kwenguva yakareba, washayiwa hope kwenguva yakareba, warwara kwenguva yakareba. Mangwanani ano gamuchira Jesu, gamuchira shoko iri. Ngarava yako haifaniri kuparara, inofanira kunomhara pagomo reArarati. Ngarava yako ngaimhare, mhuri yako ngaimhare, business rako ngarimhare, muchato wako ngaumhare pagomo reArarati. Kutukwa kwabviswa. Jesu ari pamuchinjikwa wakadaidzira akati zvapera. Nhamo yapera, kutukwa kwapera, kushungurudzwa kwapera. Zvinopera wagamuchira Jesu, zvinopera wamhanyira kuna Jesu, zvinopera kana watora Jesu. Ngarava yako ngairege kunyura, ngarava yako ngairege kuparara. Kunyange mhepo ikavhuvhuta, mitutu ikarova, mvura ikanaya, mheni ikarova, ngarava yako ngairege kuparara kusvikira yamhara pagomo reArarati. Mwari akuropafadze, Mwari akutire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Mwari Baba, ndinokutendai nemukana wamandipa ndigoverana nehama dzangu shoko. Umwe nomwe anzwa shoko iri, mweya wake ngausanganiswe naMwari. Mweya mutsvene burukirai pamusoro pake, mumukwevere kuna Jesu. Chiedza chokudenga chimupenyere, zvokwadi yaMwari imukunde, nyasha dzaMwari dzimukunde, rugare rwaMwari ruitike paari. Ropafadzai, murape vanorwara, musunungure vakasungwa, munyaradze vanochema, mufumise varombo, vane nzira dzakavharwa dzivhuriwe, vakaomerwa upenyu hureruke. Rangarirai nyika yeZimbabwe, rangarirai vatungamiri vedu, rangarirai nyika yedu yenorugare, ibudire isimudzwe naMwari. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.